Sekuru Tasvu, Sekuru Tasvu, Sekuru Tasvu, Sekuru Tasvu, pakubata gona, Sekuru Tasvu, pakubata bobobo, Sekuru Tasvu, Sekuru Tasvu, Sekuru Tasvu, Sekuru Tasvu, Sekuru Tasvu, pakuteya varoyi. Okay, ndeyekurovera uku neuku tichinatsa kutambanuka mukwanise kubhururuka zvakanaka. Chidehwe chebere ichi wane makore mangani uchiroya nacho? Muri kunzwa here? Hanzi makore mangani? Ari kutaura chokwadi mukomana. Ane 3 years achiroya nechidehwe chake chebere. Handiti ndisimanga. Saka mushonga wamunozoisa munhu hati mati dehwe iri nderekuti mukasvika pamba pemunhu munomupfumba munhu kuti ashame okotsira akashama momuisa mushonga mukanwa kuti afe handiti saka mushonga wakawana kuti Ndowatakapiwa ndowatavambotaura zvekuti ndowapasave. Saka umwe wacho wasara ndowapiswa ko waenda kunotsva bhegi cheche. Apa pana mwe mushonga yasara mumabhegi mako. Mamwe mabhegi akayana mwe mushonga wasarera. Mushonga waenda kunotsva muchibhegi chatsvako ndiwo wega here? Aiwa, hapana umwe here iwo ndiwo unoziva mushonga wako waenda kunotsva muchibhegi uye ndiwo wese here? Ndiyo tsupa imwe chete mushonga yaenda uko. Oh. Waitoti kana ukaenda kune vamwe varoyi biyako ungosisawirirane navo. Kune vanhu sezvino vatakapita panapa vasingawirirane vachikuti wonoroya zvinogona kuti hazvibatsiri. Okay, saka tsupa yaenda kunotsva uku ndo yaipa kuti vanhu vangokunanga nanga kuti unoroya unoroya. Ndizvo chaizvo. Saka uda kusiya here kana kuendera mberi tikupe kadi? Uri kuda here kuendera mberi nehuroyi upiwe chitupa? Aiwa. Saka uri kuti kudii kuhama dzako nevana vako vawairoya? Vana vangu ava handina kumbovaroya, ndakatanga newangu. Ukatanga newako Simangaliso chete? Saka ava vakarwadziwa nazvo ka kudya kwakaita Simangaliso yehama yavo vakarwadziwa nazvo unotiwo kudii kwavari sevanhu vakarwadziwa nekudya kwakaita Simangaliso? Vakatoti haticheda kunotobatsirwa muzvinhu zvezvi. Eyo saka unovakumbira ruregerero here kana kuti unoita sei? Chivakumbira tinzi. Vakomana mundibatsireiwo madzinza ndakaita madzinza acho zvakaita zvekupiwa zvekurowa izvi. Manzwero akomana hani ndiri kukumbira kuti mundiregererewo huroyi uhu ndakaita hwekupiwa saka ndichahuda. Munoti kudii kuna baba venyu ava? Kana mune zvekuda kuvabvunza vabvunzeiwo tinzi. Tingatoda kuziva ndechekuti eh, vanhu vakafa vakawandisa zvisingaiti zvekuti kusanganisira nevana vavo kana vachitihwanisa toda kuziva kuti vamwe vese ava vaifa sei. Eh, nekuti imimi munoona zviri mumhepo kai mune mishonga yenyu inobhururuka usiku iyi hamungatadze kuona varoyi benyu hanzi ko vamwe vese vaye kana muri kuti hamusiri makavadya vakadyiwa nani Because vaiva ne 10 vasara ne 3. Asi vakomana musamanikidze munhu kuti abvume vanhu vaka vasina kudya. Iwe ukadya vangani? Iwe ndakatanga ndiye mwana wangu. Wadya yeye kwakasera mashure. Kutora mashure kudya mwana kudya mwana mwana wavatete vatete vachimukavo. Oh, unotori natete vanomukawo vatete ndovakadya mwana wavo. Vanoti vauye musi wechitatu ndovanga ndichitaura paya pakuti vandovatora. Chindopiwa chinondovapiwa nacho rudzi kwai vakazosiya guva rakavhurika. Hameno nyaya idzi tingototaura dzeuroyi dzega dzega dzavakaiswa kwai. Kwai kune guva rakazosiwa rakavhurika. Unokonana naRobert here ikoko? Asi nyaya yekuenda pamambo yozotaura kuti guva rakavhurika sei? Eh, ndizvozvo chete. Neromo. Neromo. Yanda Chiredzi. Unokonana naRobert. Tinenge tichiona sekuti zuva racho nderipi uye pakareba zvakaita sei. Unozoenda navo pasina kutaura navo, wonzwa nhau dzavo. Kana zvisina ndokusina petro yende unovatora. Unovafilima achitaura pamberi pamambo. Because nhau dzavo dzakatoipa ateta vakatoonwa guva rakavhurika. Saka kutodzingiwa iko, asi vakutodzingiwa iko. Kuhama uko ndo vari kunzi kwaiva nemudzimu saka kunzi mudzimu uyu toda kunzwisisa kuti uchiriwo kwagundete here kana kuti zvatovawo zvimwe zvakutongouchirwa. Vanonzi kwai pakafa mwana wavo musikana vakango vaiva paiva nemuroora padhuze ndobva pakazosara posvika vamwe vakawanda vaudzwa kuti hazvanzi yafa vakakudzwa itinzi kwaita tomugezesa achatogezeswa saka ndobva vatinovaviga vachinovaviga vainzi kwai vainzi kuda vakabvisa guvhu here nemamwe mapatsi amene Vakangogeza wega nemuroora. Ivo vaituma muroora dai ndo vaitarira vanhu kuda kuti vasati vachema vakutogeza munhu ndobva vatomubvisa private parts ndobva vadi ndobva vatomuputira. Saka pakazouya vamwe vaiti ah, parufu ngatichidii ngatichigeza munhu kana ndatomugezesa. Vanhu kwai ndatomugezesa haachatodi haachatogezesi vanhu havana kana vakamboita nharo kuda vanenge vatoita medzi dzavo kudhara. Ndobva vatonzi vatogezeswa everything ndobva vato vatovigwa. Saka vakavigwa kwai guva rakazomuka rakavhurika vatete vachiti kwai hamutorina munhu. Ah. Itonzi kwai guva rakavharwa rakavharwa Nhasi nedhoo. chakatovhurika. Rakavharwa nedhoo. Itonzi kwai hamuna munhu. Saka pakazobva umwe munhu achiita seanomukirwa somewhere. Zvikanzi ah zvamunoona izvozvi mucheka wainzi ndo wedzinza rekwaGundeti ndakamusungisa magodo emunhu. Utori ndakatomaisa pakati achitotaura nzvimbo dzakatotoonekwa netsvimbo ndakaisa pakati ah, nzvimbo idzo dzichitondooneka saka ishe vaiti ndo nyaya dzavada kuti vapinze mudare vanhu then tete vacho vakaita zvinhu zvacho ndivo tete vedu vanototi ndivo tete vari kumukirwa nemudzimu wedzinza redu saka ite datozopatsanurwa kuti saka ndiwo here mudzimu uri kumuka pana tete kana kuti tirongoti mudzimu but pachiro neushereketi hwavakatoita because vanoti ndakasirwa tsvimbo idzi ka vabva vachinzi kana vamukirwa mozovapa tsvimbo idzi ivo ndobva pazomukirwa mwana wevava ndobva vatoti mwana wevava ndobva vachinzi chienda chi kwatete nekuti ndo akasvipirwa chitsvimbo achindosvika kweka akanosvika kupiwa muchepura ndobva atodzoka kumba achitoti achifa tete vaya ndobva toona ah, mudzimu wamuka pasipo pasi hauna kuzomuka pandiri nekuti ndinakasirwa tsvimbo ndotomhanya kwasave kwakutondouchirirwa kudidi nen'anga mudhemu here ndokubva pazobuda shave renjuzu rakazogara pavari kusvika rabva razorapa ringonzi ndigundete ndigundete ndinoda kuti ndivaishandisa tsvimbo dziya dzavakasiirwa saka zvakazosvika pakuti izvi zvakufumuka kudai pobva zvatakatanga kungouya kuno kufambira nyaya saka ndinotenda sekuru tasvu vakabata basa hombe chaizvo ndinotenda sekuru asi akakuya kuno kuteta havarambi havarambi vanouya vakura ndivatete ava Oh. Asi uyataura kuti ndovanomuka naye. Eh, vanotogara vachitotaura kuti tete ndovakadya vamwe vana here vanotogara vachitotaura. Saka uyu munoenda naye here kana asvika chitanda pana? Uyu kana angopedzerwa nyaya dzake toenda naye kudare ikoko. Vongonoti Woziva pamwe chete natete. ndauziva pamwe nachete natete. Ya, zvakakosha. Right. Saka sumuka iwe. Eh, kana uda kuburuka padehwe rako wagona roya unoita sei? Kana wamhara wa, wa nendege yako ipamba wabva kunoroya unoburuka sei? Zvaunoita chaizvo. Ndakagara papapa ndosvika ndotsika kuku ndoti to ndodzidza manje Kana wadzika uriita sei? Unotofamba rega unopinda mubako matogara. Okay. Iwe unenge unenge wakufamba uchienda kupi? Ko iro uchisiya ipapo chinotofamba uchega choenda mubako. Chotoziva imba yacho. Kana nguva yakwana chotofamba chega. Iya. Eh? Unofamba chichiita sei? Famba mafambiro achinoita tona. Ndemakumba maviri Eh, eh, eh. Chichitoenda. Tonopinda paya. Imi bako racho munoriziva here vakomana imi? Ah, isusu takatotanga kunoona Mira ndakunzwa iwe vakomana bako racho vanotoriziva here apa? Kuti eh? Raiva pasaidi papi? Paseri pehozi, paseri pemba. Eh. Hakuna zvimwe zvakasara. Saka hakuna zvimwe zvakasara kubako. Saka tsupa yemushonga yapiswa apa ndiyo chete. Gaita kadero akanopisa usiku. Ukai makamera anopisa. Unoona pandasaii Eh? ndiyoyo hakumba hakusina kana Woyapiswa kundiyoyo. Gaita Hanzi kadero saka chitakura chibere chako chiende kunotsva kumoto. Kurumidza. Takura toti kuperekedza. O unobata futi tsvimbo yematare. Chinozokutiza ka chibere chako ichi. Yedare ndei. Yedare ndei? Inei. Ko iyi? Ndeyematare dzese bata imwe chete yedare. Handi to unopisa chibere chako. Right, chipirai mate. Chipirai mate, vasiyana nezvako. Ya. Momo.